musikana manje muone DJ Pax akazonotaka mukaika amino waizi akangouya over kuti DJ tauti chitaure zvinhu zvetauti taure asi zvinhu zvikaizvi tauti zviite pana inini naiye naulengende ndina gogo wangu inini atauti tese tinoona kumfakosi ndoti zvedu tasi takanaona gogo yevavo tauti tiputike ka1 posa apa zveda pati kutrenda pata tauti tauti tiwedzere power tasi tiputike asi saka zviri zvemushonga muri kuona ine vanati manje hey mushonga chikanzi hapana hati masmo DJ handi tutaze zvinoita zvinozobuda zvoti mimba na paminga studio inozokura zvotodaro because kogasi wanda vanogona ndati ora chimira nitase anenge akauya zvekuma 2-3 mumba paipai mbasvika mumba momwe mbozi mumba momwe mamsavharo ichi torasakiwe mbapinda momwe yanditika ambapinda mumba ambasiya aitirachi aitatsvina momwe aitatsvina mbatura hembe dzake dzokuchinja dzedzira itatsvina izini utadojero dzizwa utatsvina mba aita pai bomba tokodzi masongs edu titakati sisi tofana kushanda tifana kugadzira masongs 10 akusaiti kwake isisine ina ulingeni but takazogumira munenge mu 6 bozi tikatati kuenda mu 6 takaona kuti masongs edu manje akuwanda manje achaite bozi makozi akakwanda kwandiri kuti DJ ona unomude kudza masongs anyazira mukutasi muri kumanyanya chichi pepe. Hello people in the Wagwan. My name is DJ Sparks and welcome back again panapa pa dialogue with DJ Sparks patinokurukura patinogara nemacelebrity muzora nhasi ndina DJ vari kupisa because izvizvika ndaamboda kuignore nyaya iyi guys pandakazoona kuti no regenomboredze DJ Ino ambotitsanangura chii chiri kumbonyatsoitika between DJ Ino and Malot. Taiziva isusu kubvira nekubvira kuti DJ Ino naMalot munhu one vanoshanda vese but the way yezviri kuitika izvi zviti hatiti timbonzwe kuti chii chiri kumbonyatsoitika zvakanetsa papi. Saka muzaona nhasi ndina DJ Ino. First thing first. Satatanga. Satatanga zvese because I know kuti vanhu vanotadza kunzwa but ndokazwa munhu achiti achitanga kupinda pastage achiti guys first thing first Sunday DJ Ino azoti DJ Ino kwamboye panapa vamhetsana kuti vakatadzira chii sister chichikuitika pakati pavo nasister but before guys vasati vatanga kutsanangura nyaya yekuti chii chakaitika between DJ Ino and Malot chatakata kumbonzwa kashort background kwanombonzi DJ Ino ndiani. DJ Ino wagwana buri DJ Sparks arise marounds marounds ari bo chino nechino movement ai movement alright mdara vanhu vachinda nokuziva indokuziva kuti muri producer vanogadzira mainstrument mune mahits akawanda makagadzira Malot naulingende mune mahits akawanda makagadzira Blot mune masong akawanda makagadzira Silent Killer but vanhu vari kuona izvi zvada kuziva kuti anombonzi DJ Ino ndiani. DJ Ino anonzi Innocent Chitanike. Alright. DJ Ino anonzi Innocent Chitanike. DJ Ino ndive kumbari. Alright. Kazvarwaji kumbari pa idzi apo kumbari. Yeah. Ndoko makaka zvali nekukurira. Kukurira akakukurira mugetu. Saka tikure pana pa tingori kumbari kwediko kumbari dewu. Alright. Ko music mukezi mukazotanga sei? Mukona music already. Zvo producers ngezvi. Ndingati ndakatanga kuzozitira nguva yeCovid ye icho ichokwadi ichocho kuti nguva yeCovid ye ndopana ngatsoma kuproducer but ndangori DJ waBlot pastage ndingoenda mashows saka Covid paipai muze paipeka wandasina zvekuita paipai kuti ndakavharirwa saka Silent Killer akazongoti DJ ndibogadzira manje maontobozi marecords nengoro apo neapo zvekuti ndakagadzira 1 2 dai tobosiya nazo but nguva yeCovid takadaiswa na Silent Killer. So kuti every day tanogadzira masong 7 bazo. Alright. Every day gadzira masongs. Uzopesera na utongoti kanzira meni ngorichi. Ngori producer ngori imomo. Takagadzira album ronzi Ondokondo. Ndiri nguva iyoyo nangurova rese ka1 rese. Then takagadzira ma singles ana kugovana aka
ana akawanda masongs akagadzira panguva iyoyo nomazuva futi mukuzuru kuti ana dhololo ndofunga ndo panakatanga kuproduce papo takunyazofocus nokuproduce. Alright, saka izvizvi big time producer full time producer full time tirimo muindustry. Alright, tisatendere zvimwe wacho tozodzoka hedu but ngatimbotanga pane nyaya iri kuitika izvozvo. Ini ndichiziva I still remember pandakaita interview naMaloti naUlingende takatoita kustudio kwenyu pakatakagara pasi pemuti ndaiziva DJ Ino naMaloti vachiwirirana. Saka maybe tisatatanga kuti pamakanetsana makasangana sei naMaloti naUlingende? Kusangana kwakaita naMaloti naUlingende ndepekuti Ulingende munhu aigara achitisira mamessage kana pa WhatsApp kuti DJ Madi dauya studio chikuti abobatikira uya tese but akasinganyanya kuzvitsoma ke but aingotaura kuti da kuuya asiri kuuya ndizi then rimwe zuva pakazonofona kufuka DJ muri kweri ndikati izvozvi nditorichi kumambari France kwangwambi zvikanzi ada kukuonai ndikati abhuku mandisvike chipauri papo wamba driver iye Ulingende ane Maloti watoepe tasangana apatonigirisa bwere DJ chichibobo wepe bobo nine chimama chichirisese DJ bobo wepe kanzi anasi tomboya chi expert izvo zvapeda kubuda saka tichazida se tikuzoya kumanheru takati aiwa bo achibva vazouya auya paipai komana mbva atanga torova machi ngoma paipai kanzi handiti tarisira shanda tese vakatibhadzira mari yavo yekurekodha vakatibuditsa takati hapana titoi chimakisa shande tese saka nzida Maloti handada kuti pote muchifamba nani naUlingende kudai nekudai tichimanejana tichikuita zvinhu tese kudii zvana Ulingende pracisi futi vanoita se vanorova mangoma ndikati zvikanzi vatone masongs wavo twakaita se twakamborova kudai dai but masongs acho alright vakarekodza kuti mastudio mamwe asingazivikanwo mamwe zekuti masongs avo anga atori nawo but asina kubvira aita se aita marketing kana kuzivikanwa kuona ambati tausiya one ngomawo nomborova one ngoma ndikati amaya iyo chita se chirova riri hardcore zvakanzi amaya ndainzi nangwambi ndifana kurova maafro chichiwaiza ndikati aiwa maya kuona manje iwe nezvauri manje chakufitsa manje iwe wakapinda muzindance ma1 ende zvotangesobuda zvinobuda ndatase ndandigadzire one ngoma tione kubva takagadzira song yedededi paipai dedeleutsa takatosina engine ndinaibutsa ndati song yemawani ende futi iye pakudza paipai anamvera tobonetsa pakurekudza kuna wanetsa kurekudza DJ Sparks zozipeza zvakubhigana natisa man nachitomoka paridhimu zokuti chasoudzokorora but iye anamvera betase akazongononanganisa ridhimu ka akatonorowa ngoma rakadaro ranyorwa naUlingende. Alright. Saka akarova maworks mangani muri mesa? Uku maworks atakarova masongs anosvika tokoti masongs edu titakati sisi tofana kugadzira masongs 10 akusaiti kwake isisine ina Ulingende but takazogumira munenge mu6 bozi tikati kuenda mu6 takaona kuti masongs edu manje akuwanda manje achaite bozi makozi akakuwanda kwandiri kuti DJ ona unomude kudza masongs anyasira mukutasi muri kumanyanya chichipaipai andi muri kuona kumanyanya chibuite mutazi chilimita takati amaya bo vanatoudzwa vangu nati one masongs edu izvo zvinachuri masongs akavana dededi because dededi atikati song ino nyasira asi kuti mangwana ure chinyerera yamwaya chicha takati aizo tifanira se tadichita se china takati abo takatonzwanana akatoteera panguva iyoyo zvakatobuda bo. Alright. Then now Ulingende maitorova maworks naUlingende taitogadzirawo ndiperekeze chichichicha abo wakisanga zori bo chitofamba tese DJ Ino ndiperekedze apa ndichaende ndega Ulingende takatorowa. Alright, so sapesa pakaitobhadhara mastudio awo and everything but uchaziva kuti even nelove yanga inayo pese pataiona achita malive akaita mavideo ake airatidza kuti Maloti kuti andikufarira zvekutodaro saka ndashaziva kuti problem yakazotanga papi makazotanga unetsana papi maworks avaitobhadhara zvavo maworks pakubhadhara tinoti takabhadhara pekutanga alright almost andikati anzi kubhadhara because mari yakabudisa pakubhadhara pepe $10 pakabhadhara
achiti but iye manje mawira akaitaka akabhadhara $10 achiti hapana DJ then utofana kuzoshanda tese kana kuti akasitoma mashows tingoti tese tingodai izvi chokwadi futi zvakataura nezvarara se zvatakatoita zvinoti pakatibhuya imwe show yekuhabhana uko tikazona tese tikadoshayira mari yakatase yakafanana pakuti pari zvino DJ tokuti mindimi makufanira kuita samanager wedu tichitase tichitofambidzana kudaro totanga kutofambidzana sakadaro. Alright. So which means the problem is payments mamakawirana zvakanaka. Achitaura zvanaka kuti aizo sezvo takadaida kushow takadaida tunda se tinongoitana zvinhu bo takati hapana. Ambati plus wo futi DJ yo suppose sister yangu yanitaura izorose. Munhu anongofara zvezvo anongofariro zvanenge zvezvo saka then iye akamba kuti asisa kunda ndafarira kuti munhu ane moyo wakaita se kuti bo vasvika pepe mingina wangu chichichokera pepe wapezera kutoona nawo vego visino inini mukati. Alright. Kuzopezera kuti sister yangu wangani mafuta awo avaigadzira awe kuzorera awo. Wozwa nemusikana wanza awani mafuta ya sister akatoipa mafuta yona antotengeseka atone marketing bozi ndakamatesta chichiboza wazopanana. Saka mufanira kumata se kuti matengesa. Plus ino munhu anotamisa mafeya pakuti ndiyadese akundirekodha kudai saka nini angadzorwadzi nokuzokutengesera mafuta achi eno chichipepe. Watakatora business rao zobuda bo. Saka dambudziko rakaya papi kuti makazotanga unetsana takaona zvakutsva mumba pakuzonzi makutaka video muchiti mota yazotakura zvinhu zvavayo chichipane hondo kinzanarohwa chichi Tickets Sparks unochi ndingoti ino ndo yato time kuti ndizvitaura bozi kuti ndizvitaure dakuze DJ Sparks ndaitotya kutozvitaura zvinhu izvozvo bozi handizive bozi zviri spiritual bozi zvigona kuzonitera futi ini ndakatase ndaitotyira life yapangu yese but unoona kuti but havasirinisa nafanira kuzvitaura zvinoziva zvinozongouyawo unogona Tickets Sparks muona isusu kumba kwedu izvozvo takakwira kuchipostori ndakatozvarwa kuchechenenzi kwamwazvo ndakatobhabhatidzirwa ikoko ende momuzi yangu yakati ino zvikaita sei kana sei usafi wakabata midzi usafi wakabata mushonga vakanditsura kuti usafi wakadai sei ngezvakaoma sei tichaita zvekunamata usabate mushonga musikana manje muona DJ Sparks akazonotaka mukaika amino waizi akangouyawo vanguti DJ tauti titaure zvinhu zvetauti titaure asi zvinhu zvikaizvi tinoda kuti zviite pana inini naiye naulenge ndina gogo wangu inini atoda kuti tinoona kumfakosi ndoti zvedu tasi takanaona gogo ivavo tinoda kuti tiputike ka1 bosi apa zveda pa tikutrenda pa tatochinyasita se toti tiwedzere power tinyasita se tiputike asi saka zviri zvemushonga muri kuona ine vanati manje hey mushonga chikanza hapana hatimasmo DJ handi toti zvinoita zvinobuda zvoti mimba na paminga studio inozokura zvotodaro bozi kogasi wanda se vanogona ngati ora chimira nitase mira ndizofunga ndiri pachi ndandiga ndokudzwa kuti tase toine kandi ntotegera sasa ndakuda funge ko DJ zvisida kufungwa izvi hamaize ndatoinde nhasi china dama ora chibo mira nditase ndo usho nicharonga alright bo inini manje vanafanga ndega nati zozobata zvimushonga inangwani sikuzvida ini vadabvunza mukoma wangu inini anonzi Olembi waari kutaura iyoyo kuti androwa nyadzonyeba dzidzi chakabva chaitika panyaya mukazomupa feedback yekuti feedback ndakaimupa inini ndeyekuti inini ndabvunza blazi yangu kuti zvinoita here kudai blazi yangu yakati usafa kwaita zvinhu izvozvo kana chinzi wewe uchagumira pauri papo ramba uri pabu uchita zvinhu zviri straight usaende ikoko ende inini ndabva ndamutenderera kuti nanzi nablazi yangu tase siyana nazo zvinhu izvozvo ndopambabva daka rese ipapo zvokuti kurarana kwedu manje kusiso kwangu kwedisguise bozi haminozoka kuti zvakamubata here kuti like pamwe ino zvaaramba izvi pamwe achazozvifumura here kana kuti chichaitika ndopakabva ruvengo rwese rere patobuda nyaya dzakawanda wanda pepa ndopa zvakatangira ipapo kuti ini ndakaramba inini kuti ini nangwani zvinhu zvinhu izvozvo ndopakabva nyaya dzese ipapo pakashata right so ndopakatangira kusawirirana pazvitendero apa pachitendero apa pakuti ivanita zvavo zvaamanjusu zokubata midzi kudikudika but inini ndakati ndikwanisa kuchita zvinhu izvozvo right saka
yeah, alright. Saka hamuna zombodiscussa nyaya iyi namaloti pakamudzewo kuti zvone handisi kukwanisa kuita zvamunotenda mazviri izvi. Zvakaita manje kuti iye manje kwandiri anoratidza kuti stereki anguti kuti urata iye abo but naona kuti ibo ndomuziya buzanga wangu unoona kuti ibo yakaita ikaye haisi bo chaizva ingoti bo imwe ingoti munhu angoti bo regeira zviriko nekuti musikana munhu anga alright munhu achaita kuitisa vanhu vapadhuze naye saka afunga pangoti ino amusemu nhingi iyoyo kuti ndakatomunzwa kuti aiso izvozuka tobva takuita se taita sezvo tichitaita kuti karonga zvinji setainguta zvakadaro but apa ndakazonobuka asina kufungira apa atonivenga zvisingaitizvo toti kuvenga kwakabva wandita ipapo ka zvazobuda izvo zvapapa nenhingi yanga achitaura alright kumba chi chakaitika kuti muzopiswe muzotanga kuenda ime muchiita vhidhiyo muchiti mumba matsvawo maita sesi chakachaitika kumba chakatika kumba nje kuti aigara kupi musikana aigara nonzi kuchiwo kuwaifritz aigara kuwaifritz achigara kuwaifritz paipaika then waifritz paipa aigara kumba kweshamwari shamwari aikanonzi abi shamwari dzake dzanotambona ndizvozvo saka akazopedzira manje akuti kanditsvage imba kuri kumbari kudhuze kuno bhozi munhu angakufarira futi zvokuchi zvokumbari avasakagara kumba kushamwari edu kumatereni ikoko achiita imwe achigara ikoko ichasiya chiya studio achitsokera ikoko kuzosvikira azotsvagirwa jane nasistreni yangu munext panext pamba pedu sistreni yangu ndakatoita se vakatomutsvagira jane but inini handiberi DJSparks ndakatobhuikana so zini sistreni yangu apo ndakatobhunisana aita maita hisiriyo kuti inini hachitoti inini ndizigare padhuze nemaartist handitozvide zvezve handiti because plus futi pako nescandal futi aibudo utototi nkwambiwo usaidzi kwake kwakausagoni macid here achinzi maloti daseko pabiwa chichi samanje zvinezvi zvemanje zvaiva muzemzauma naipuzanati mai munhu akatambira ari kuri kana shuwa studio nechezvimaweeks edu ekude kudhana maidzokera kwanita se kwanogara pano akazoshamisika surprise musikana atonzi akutogara munext nakati asi zvo zvinhu zvaitika hazvisina basa ndazongogara tikisi haisi danger paipai matakugara tikisi paipai achigara munext achitoyo but mari kuti ngisanga ma11 bozi kuirana kwedu manje kwekuweka kwangwalimitika kubva paipai pandakamurambira paipai saka but munhu angaitomainini zvimaweeks manje angakulengeni manje ndi munhu akatoti time ikatasi reba ndinayo saka vasikana vachigara munext momwe pakazonochi alright muridzi womumba momwe munhu atorinewo mari dzake munhu toti mumba momwe makanaka DJSparks sokuti munhu akangosiya imba yake akadaro bva abva aina kuuk aoda sistreni yangu musaramuita se muchiisa misarocha because tokoti ndamainini vangu tinokama nemunhu saka musikana manje zvanga akuita manje zvokuti kumbare kwako dzimwe mvura inomboenda munoziva kuti kwageto zvezvi pakazonoalright ulenge ndakasiya mate pakavhurirwa mumba so pakadzoka mvura avanga vasipo manje ndomakakiwa mumba makazara makazara mvura handi muri kuona then vasikana ivaiva vakambva vati advantage handimuona yekuti ivo mari yerendi yekubhadhara mba momwe yakasisakwani pamari yanga ari nayo mva tinazana rekuti isusu natibuke kuti mba muno muzataita se makadhakwa no handaizonzwisisa mati akasiya matepi akavhurira mumba mvura mva yauya mumba makakiwa yamuka akazara mumba yatakapinda nemanext door futi urikuona amba vati inini anchada kugara panapa akunetsana nasistreni yangu saka plus mba meni hwindo rakaita se rakaboka rakatsemuka chichichichichi saka nzai mahwindo hambodhula mahwindo madhola aya unokwanisa kumachinye then tozorera se tozozviona panext pakubhadhira marini paipai avati aira nchatode chichichichichi paipai makadhakwa muno kudi bhozi switsa kuti nini ndibhadhira reni pari zvino makadai zvakanzi abo kana uda kubuda kuchita se unokwanisa kubuda amuri kuona but aitaura izvozvo but iye angasina kwekuenda futi kuti abude pamomi angasina but ndiri kubuda ini zvirafurafura futi izvezvo zvakanzi alright bo kana kubuda unondiudza poiswa umwe munhu pamomi ava takauta chifini yekuti
nebuda mbulu kumamume aka usakuti ndamadimikira kuti amuna masisachabude munomu isusu tatogara panapa zviginya tisabhadhare tisingabhadhare rendi Right. ndo zvanga kuita mubapaipai handiti vakuchaza vanoda zvokutodiwoka kana kuma2 dzeusiku tokaudza radio tokaudza noise muri kuona pakauya vamwe gogo mudenga mende wachemberi yacomplain akati onaika dzikisa ichi radio inoita noise DJ Sparks ndakanyara munhu mukuru gogo ane makore anosvika kuma70 munhu achembera akanotukwa zvonyasira akanzi chakadai chenu imi mbama muno mazareni mpepana pem ulengeni nokusera chidai roko chakadai chenu imi achoka munhu achembera enda mbuya vavo vangozi alright obva tasimva buda pamwe yabva inamba kwawo mangwana acho muri kuona musikana uyu kauzi atone futi beef nemurudzi weimba bhozi murudzi weimba akati kana achazvabhadzara imba akadagara zviginya momeka ngachibira mba mangu muri kuona then makuseni ndidzori pambaka ndakazongonzwa noise ulengende maloti vari pamberi vachimhanyiswa nevanhu DJ Sparks vamhanyiswa nemob machichimbavha machitadzira akajaizwa vachimhanya paipai vasvika pabhlok vatonga kurohwa muri kunzwa ndo paipai painzi ndarohwa navanhu ichi vakawanda paipai akatorohwa nevamwe vanhu amene vanhuandimo munyayo andimo patakanetsa inini DJ Sparks ka ndanguchita space kwaari kuti haina nchadada se anchada kutotaura naye ende futi kuti alright panguva yoyoka ndo pakabuda futi nyaya dzakeiqueen dzekuti polisi ingayogara ichitsvaga vanhu pambapaipai zvekuti ini time iyoyo nabuda time sikabobatikire pamwe zvekuti kadimbosuduruka zvekuti musuwo wakatibva chitomhanya ka ndakadoshamsika kuchichiita se chichiri toitika amuri kunzwa here musikana ane munhu anga atsvuka zvonyasira kurodhi uku vanhu vangatsvukana navo ningi anotaura iye akanotuka on live uko vatakamhanyiswa nevanhu vatanga kurohwa paningi paipai papaloko paipai then ari kwapaipai even ati chance given another sister aona ichi mukaona munhu uyu maorasi inyeni magumira papi panyaya yekuti abudombo wozi manyadzi dzawandisa kuti polisi iri kuuya panapa ichitaura idzwe nyaya handisika then apa pakunetsana nevanhu wanda ndachibuda kaita se ainda akatsvaga kunimwe ichi kune imwe imba then patime iyoyo sistrenowo vakambva vatongoinaka kwaari vakati kukazoita se ibude bhozi muzeimba ada kuti samwe munhu muchi mumbaomo ndo pakatanga kutsvukirira paipai autsaka imimi ndimandita se mandiyahira vanhu machoka vanhu but pakanetsana vanhu vachoka navanhu vanositasibozikoko tasine nenyaya idzodzo DJ Sparks zvolisipaipaita surprise vachitomhanyiswa right ko mumba pane mumba tana matsva zvimwe zvazvo ita si chakaitika kuti mumba muzvonzi mabvira mayo alright musi waiwo DJ Sparks zvakaita here anzwa arohwa akabata hasha dzedziya dzekugumbuka dzedziya dzekuti ndandarohwa bhozi avakarohwa bhozi tori timu rakatomutsoma bhozi munhu futi angafamba mumaraini akaita se akashama chichichichi mavhaugwa ingotora pese pese sekuti munhu somaraini wese angangoblema kuti inoko munhu wako panoziva kuti maya munhu akatoiswa nani assistant amai ndisicho kanza but ari kuita se ari kuzvinyanya unhu wake wanyanya kufumuka maraini achada kumona munomu sekuti munhu angatomakwa navanhu vakawanda ichi sawa naumbara wanga kusamuda wakatomubuka zvoti munhu wese pakangu ari kumhanyiswa musa angapedza angohakirwa ndiyana kurohwa malodi musa vatanga ngohakira papa akuta se akurohwa ndo zuva raakambva atama musi iwowo akambva abuda ambva aenda akatorwa namwapfanha wake iwowo vaingomusimbisa kumaraini ambva aenda ambva azodzoka machi manheru anenge akauya zvekuma 2-3 mumba paipai mbasvika mumba mumwe mbozi mumba mumwe mamusavharo ichi dorakasakiwe ambapinda mumwe yanditika ambapinda mumba ambasiya aitirachi aita tsvina mumwe aita tsvina ambatura hembe dzake dzokuchinja dzedziya kuta dojero kuta tsvina mumba aita pai alright zvakaitika nechekuti chii iye zvaanozviita iye muzasi pasi musaingotime yekutomboudzana zvezve bcause munhu anotaura zvaanoda DJ inini handibatwe nepolisi inini
inini ndinakataza noita nani azwe nepolisi ndiri gangster inini muri kuona munhu akabata mushonga uyu kuti anzike kuti kana kuti iye akatsoka nwangu kana kuti araurwa nwangu nezvizvi kana ari kupandwa anoti anzi ndosiyana ita tsvina panzvimbo zvokuti mimi ndasiyana sotsvina paipai tsvina yake ndinozoshanda pakutoti ambofamba kamubata kana mutsvaga kusanganisa nepolisi ipapo kuti akaita tsvina paipai hambofa akabatika ndozvakasiya aita paipaika abatora hembe dzake nemota yake amva aidhonzesa mota izvo zvayakafa akabva idhonzesa amva aenda amva asiya apisa sofa wani reri sofa rake akasiya ripisa zvaitika ulenge nanga aripo ulenge nanga asipo ulenge ndiye kuna DJ Sparks yeyo weya alright arizongokwaniswapo dzibonyaya dzisirizi weya inyaya kuti simufano munhu anga achengetwa nechi nemunhu uyo saka zvese zviitwa nemunhu uyo alright anozongoitawo kuti hapana ndozviripo pasituation inenge iri panguva iyoyo but pakana unopisa paipa mufano uyo akatonosara iye ndiye akatoona waya nawo basi wapisa sofa rawo muri kunzwera ende kubharanzwa wakaita manje ndikutika aminoti kuti vakapisa here vasachipisa here vabvazoka time vachidzima here handizive zvakaitika makusei pangazokomuka one sofa rakatsva ne one side rakatsva but mbedha yake netundu wake twangasara toto twatwiririmo rimwe sofa paside rakari rimwe bhozi rari a-shape rine two maningi saka akapisa one side mratopisa nemba ne one side basi akadai saka imi makaziva sei kuti ndiyasiya bozi mdzaka mumba umu muna mamakusakiwa makaziva sei kuti ndiyasiya toziya sei kuti ndiya uyu akasiya ita tsvina alright DJ Sparks munhu paakarohwa vaipa handiti nenyaya dzakadziyadzira amba dhama mva atiza mva waenda vaifridza handiti mba wasiya mota dzawoka akasiya mota yake bozi mota yake yanga yakafa isisafambika akushandisa yangu inini handiti komota alright saka kuti komota yake yakabviswa nani bozi mota yakabva musuwa iwowo pakapiswa nini paipa ndo pakabviswa hembe akadopisa nehembe dzake bozi hembe dzakatorwa ka DJ Sparks nemota ndobharanzwa wakaita kuti pakanosara urati mota yakambva yabva mota yake yanga isafambi yakadhonzeswa ka alright saka ndo zvakaitika pakubuda kwaakaita ndo takaona muzvita sese plus DJ Sparks ka munhu aitoti anzi inini ndiri gangster usiyana pisa kana zvinhu ndakasiyana pisa masunyuka uningi budiriroku ndadai saka iwe utori hunhu hwake uyu zvinoti pese paanoenda ka alright munhu wese aitonitsura toti inoona munhu wakati padhuze kauyu uzongwara kuti pese paanobva anotobva nemabororo anotobva nenoise saka aiziva kuti sovhiasi kuti inini ndakutosungiswa bhozi ndasiya ndapisa mba momu yandika mumba memunhu ka bhozi mba memunhu makatonofunga katona vhidhirere makatotsva bhozi mamune matambo chichichi makatotsva zvoroti papopo atori mwari kuti flat resika raumwa rakatotsva mukona rakatonotsva zvezvazvo kuti ndasiya ndapisa ambasiya pisa mba yaenda saka manje munhu akaudiwa nepolisi polisi yake kumfonera yakumuda kumata police station mutsvagira nyaya iyoyo mutsvagira nyaya kupisa mumba memunhu alright tichitapa namoza vachitipinza zita ra K-Queen wakaya panapa K-Queen wakataura kuti zvoni makamurova ipapo mamuchiri kuwirirana namaloti makamurova makamita sei makamutsika makaputsa atofa aita sei chii chakaitika na K-Queen K-Queen paipai handimublame ake pakaisvara paipai handimufanira kamublame bhozi aizototi inini panguva nemaloti taitoirana ndatotidzika netsika tisakatosiyana handiti ende whether dai paipai kana kuti ndirini ndakarohwa kana kuti K-Queen ka maloti asiri arohwa paitonzi ndarohwa naino namaloti kuzvakaitika paipai musikana akarohwa nana hanzani iye ushu maloti nevasikana vake vanga nawo alright ko but hanzi ndiwe kwanga ungamuorganiza ungamufonera ukamuti uya kustudio achibva uya ndo ungamuti uya kustudio chiziva kuti mukuona here ipapo tatira chokwa ipapo ka munhu angangutaurawo semunhu angagumbukawo ka nemunhu akagairawo handimurambire bhozi munhu akatofungirawo pamwe ino aita zvozvisirizvo bhozi K-Queen ndiye akanifonera DJ Sparks alright ndiye akatonifonera bhozi kuti akanetime tofona tichida dauya studio chita bonobatikira utangu wasina tabatikira ndizimo nguva inozofona kanototi aizvozvishi amukisaka nitsoma bhozi ndinaona hwana ndazi pandikurekoda unobatikira mangwana uti bo then rimwe zuva rimwe saka zuva rori manje inini ndantorewo free
ndiri pajeni ka ndangoti akanifonera K Queen because munhu ane nguwa chase achifona ka ndapedza kuti katije ko imepe ro nani asamsai matase manti ndiwe here chichida zoroma aita danzi imepe hanzi yatoranzi apa pamwe imepo dzangu asirias akatotaura ka serious antu pamwe imepo dzangu nani nguwa ndauta se ndira kuuyawo ndaure kuda but ndingafana tama waizi ndimbofanira kaita se takavharana panze waizi then musuwe wandikata se wandakamufonera ini ndakatomufonera kaita abatikira waiziya batikira but ukurumidzoita se because dera se dauzobuda matime alright taida kuzobuda matime kuri kumanyiro iri namaloti kuri kunotsvaka Junior Sprague alright nenyaya dzasisi vake hamino nyaya dzavaida kutaurira naye because uyu hanzani pakati katime todzi hanzani iye hanza maloti aikunguti DJ kona chi hazvipo zvezvo zvekuti sitsireni yangu ndoda mandigara ndinawo handizika iye vane nhumbu yemunhu atinoziva kuti ane inhumbi yaJunior Sprague saka tanomuperekedzi wekuchi kuchitungidza kutsvaka Junior Sprague tasi titaurira naye kuti vanhu vatasi vadzokera namaitasi agare vese handimuri kuona takati abo tasi uperekedzi but hatoenda zvekumatime ndakati abo tozona zvizvi zvekumatime toenda manheru because munhu afamba usiku kama munhu anoro wangakuronikisa akasara angafamba manheru saka aiwa isikireti angakurwa dombo saka ndiwe manheru what is going on musikana angakurwa nini saka K-Queen amfonera pera kana K-Queen DJ ndiri kuuya nakati abo ukurumidze dauzobuda aisiki ndanokuti time bodarezi ine round rangu saka ntabonza kutouya nakati abo saka manje ndisira manje time manje kuti hey uyakanoka kuuya manje ka then uyachazoya time bozi uya ana time waloti angarangu bhenenge rangu anindasi angosvika nasodesona ndasi vasangana vanhu vamwe zoti vakasangana kawa inozodza nyaya but maloti usadzi kwake iyeka kwandiri aitange ndisina basa chiti K-Queen aita siyani shaudha makume section chichi shaudha chichi nati ama ichingosiya chi zvina basa zvezve manje because iwe munhu wese weka aratongowakira pauri wewe waize kuti akanetsana newe utasi zvake ibuda panguva iyo angachiruterera vatoti aiwa bodi nati ama usamugairi chisapa pasina chi ainambozvifungira kuti musikana chi angobvumirwe kwandiri but atone beef zvotodaro nani ndana K-Queen bebe K-Queen K-Queen basvika basangane prawn chunzwe manje TS Sparks K-Queen pakadosvika netimba ranga naro yani mota nanjori mustudio nini so gadzira maridimu titorona na ulengeni andizi na ulengeni because challenge kuti vakazonouya uyu asati asvika ambo wakurumidza vrati andi munhu wanga ndakamirira ndakabodzora sita vanhu vamira ndije nati ama ari kuuya pane mufana ngodeda se daure kuda saka aura chibhotwa dasi tamobuda but mira 2 minutes buda mai manje popaipai pasana nanguwa ndiri mukati momeka ndabva nadedzwa unumuzo kanza DJ K-Queen atasi auya ndizi ari panze apa but vanenge vakutaurirana namaloti ndatakutaurirana ndati asvika saka asvika ndichibuda panze paipai handi maloti anza anga maloti akasvika akatoti boiri chichi hawa hapana chichi paipai hapana zvinowanikwa zviri masocial media izvezvi achidaro kunani kuna K-Queen bebe achimuudza kuti hapana chi zviriko zvezvi zvemangoma zvezvi social media bebe then ndibva ndadzokera mukati ndatakuziita bebe nchimira sikana achapinda mukati andizi pasina nanguwa kandikuona time dzokufamba ndizika studio wamomena sara ndahwani vanhu sakati vabuda ndahwani momeka ndikuona time itaisi ikudhonzika vanhu asati achipinda mukati ndikubuda panze ndikuona kamota kakamaloji akapo mota yangeona K-Queen adzisipo ndopana zona angatopromowa TS Sparks TS Sparks ati munhu ini ndakazopinzirwa koga ndikinzwa background ndakafonerwa ile ko background aisikiriti ni munhu anganani kan DJ tukame manje 2 minutes atangorede 2 minutes munhu chirume akatofonere papo atsotsara nemazisa akatonzi tukame manje waize ambara makandisira koga ndikinzi ndihoeleka kuti kune zvikutika kuno nata imiko kwari popoteko chimero chianza mayabo ati kuchizvi kutika waize ndikinzwa K-Queen chasi
achishema Sadari Maloti naenda kutamba newe mvundike kwini ko bako foni vayakatwa nakutofona bheki manje inini foni yakaisa lezi Sadairwe yapeza kana kutokatirwa foni pepe ngati asikazotsomana kamhanisana apa but apa pangaisha ngesoft ngini hapana chinyaya iripo Alright. ndo zvakaitika pepe zokuti ike kwini akazofunga kuti pamwe inini ndamupinza position here kudi but inzi ndatomfonira pekutotanga ichoti ike kwini wanenguwa uchichazi uchindaidai uchigara pamwe nikuvharira panze. Alright. Aiwa ndakazonzwa futi iwe wandika ndakazonzwa wakuti zvoni Maloti andika kumashow ulingenda kuitiswa chichichi zvinombatsofamba sei maida kudzati kuti chidzadza kutsamwa here makunyepa kana kuti ndochokwadi zvinoitika zvinoitika. Alright sanana umbira ndizi ende nyaya iyoyo dakukudzai Silent anonipupurira inini ngwere oyo anonipupurira panyaya dautsara panapa munozero inini ndakaronga collab kuti ndoda kuti Silent aimbi na anzani Maloti na Ulengeni vari 3 takagadzira song vari 3 muri kunzwa asi Maloti akasvika pakuti ansoda kuti Ulengeni apinde pasong iyoyo inini ndinoimba nengwere inini ini DJ ndinoimba nengwere inini saka Ulengeni asipinde ipapo vakatonetsana machezvawo mumota nenyaya iyoyo chitaya Sadari Ulengeni kuti ayo manda upinde ipapo chizvi chibozi adauta 1 manjika ngwere batike sezvo yauya ndisika ndifana kuimba chi kawantezi Ulengeni batalaki maketsi mvaenda panguwa iyoyo adaimba chi aimba wese ngwere akatoripo badaro kulaborawo hapana kazoimba naye hapana katozorera se saba zvadzakwa through chiyoyo ambavhara futi kolabora ura Ulengeni nasekalazi muri kunzwa here ndakabakafunira manager wasekalazi anzokudzai anzani uyu ndianzani uyu manager wakalazi ndapesa kunzwa story nyama yana pane mumwe akatontaura achiti dazisi ngoma naimbe nani na sekalazi asi vakachajwa mari kureba nani na Maloti sekalazi ndiye akachajwa mari na Maloti mamisejo chaisvika airakidza kati kudhara ka DJ Kalazi ada kuimba na Ulengeni manje kuti mfana akutrenda kuti manje tutoda mari chichina ati amaya kani ana Kalazi maeuda maize ndakawanguta si ndakarove ndokuti ndofuti kwake futi ndosimbiso leverani ndimfana zvina basa zvezviya ndi zvakanzi ayo maya DJ tutoda mari apatonzi DJ ndipe chipa chenu tumsendere chase chikandirwechi mari boza vanenge vangawirana kuti abonda utsvagira pepe ndipe chipa chenu pana pachitupa pepe mari ainotasi zvinokandwa varangopira kadaisi zvakadaro asi mufana akatonodhiniwa kuti hauna chimwe kuchakuramba kuti chakubhadharisa nimbi nani nauyu but hazviko waize tifana kungoita siningoroma weeks. Maloti ndiye manager wa Ulengeni ndio aisobvious ka bozi handi akatorambidza mufana zvezvo izvozvo sobvious ka. Right, saka imimi ndakanzwa video yenyu DJ muchiti zvoni mimi mfana anenge achiitiswa anenge achirambidzwa namatemba mashows Maloti anoenda ega but Ulengeni ndoenda wese chichichichi aiwa icho chokwadi ichocho iyi haisisike icho DJ Sparks ine phone kaipanapa inini kuzonyembera vanhu awo handisi content creator kana kutsvaka kuti macontent kakaita zotaura zvekutanzi ndiri kuti inini kuti Maloti ichocho chokwadi chechiya muzera ndakambudza Ulengeni unozera kuti inini nengwere tatsvakatame kuti taina kana ipedza kunoimbira $100 here unzwe hazvina basa zvezve vaiziya ngatitori mari yese but pakadzire kunzi ngati tine 3 wire paglevy apo 2 wire vanzi aiwa shoma tisikuda mari iyo chichiya taiwa mari zvina basa zvezve tikutori mari yese vaiziya wachajoka kana 7 wire yakauya awo handiti asi kana ukati ane mari akadai natisina tikutori mari uya iramba musikana kuti shoma mari idzodzo atikuda mari idzodzo isu tikuda mari vanhu semari dzedu isu but aidaro but mufana asikuda asi tafuti yacho uzi munhu asikada kuti Ulengeni aite mari kusangana Ulengeni aita mari anontiza ndo brains anga aita musikana pepe kusangana danyorwa masongs plagika eloti zikwe tuma marounds ka tuma ka yaso taso saka wasamari manje wazotumike ka DJ Sparks sana kachitumwa ndani marounds mkomana ka iye mbano sokunyepera ananga kutumwa taseko iwe ndinto pasapso baba boyze nitsenge zvakadai so yabona da kutuma kuzasi ku nitsengero kama brongo inda unitsaka mabrongo kuda ekufiyo
chituma mfana idai chimhanya chitasei muri kunza ndikukudzai kakati chitumwa izi I lot is going on. Alright, pane imwe show ikwekweri pane posta so rarina Windsor Maloti nevamwe mafana 2 vamene vasingazivikanwi paposta iroro. Mufana akatonzi Sara wasikuenda ikoko. Anga Sara chiti. Sara kuti pajeni kachura mafreestyle. Sara zvinoti kuona here zvinoti iye mufana manje ka iye arazondizikaisawo but anozoti amani ndozekese iri kutoitika bozi kana alright Sara chiro mafreestyle. Apa serious kakanzi Sara bozi bozi pakansara pepe akazoti nyaya bozi pane imwe gift iri ku UK noti munhu akawaita anzi kuda kuti muye muri 3 ino Maloti ulengende asi Maloti akatozira kuti ulengende ndakupi ndikuenda ndimti muri 2 imimi dzimbakadzira dhidha ndidaipa dhidha dzisiwa ulengeni autagii pashow iyoyo faenda tiri 2 chitaiva mapromoter atsara ega kuti mwe muri 3 muzaniziva kuti imimi munodati munodanana ini ndi DJ wenyu but varonza maya toenda tiri 2 show iye ikazontakwawo amhini ikoko kuzi amhino then mufana manje aifa mweni nasuzisiya kaini kunzi asariswa padheni paipai because musikana akatozana nechikomba ndochakaenda nacho kushow. DJ Sparks mwana nechikomba urikuzwa here munhu akauya izvo zvosa promoter but munhu apedza vanhu vatodanana panatora pana panofanwa ndikunyebira here anikuona asi mufana akachanzi amani nanzi nini ndikuteera chi ndikuteera mangwana kati ndikuteera siko iyo show iri yanhasi akatosara pajeni pakasara ini pakasara musoyo parimwe video randakaisa panhingi pangu so aringe ichitaura so iye achigeza mota ndozuva charakatonosara kope uyu akaenda uyu. Yeah, pakaipa a lot is going on but DJ ino pane masoko anotaurwa na Maloti amekuti munotamba yenyu sei mumatambiro enyu but mamwe matambiro amene ari sensitive zvekutodaro hanzi mimi mune mukadzi wenyu ane 15 years ane muzvezve munogona kuclearawo here mhepo moti chini nyaya iyoyo mukuona nyaya ya DJ Sparks munozere kuti vamwe vacho futi madinga emcomment section vamwe vacho futi vanenge vachoti madamdam futi saka vanoti Maloti atara zvasara paipa mvua tichi ichokwadi DJ Sparks chimongo changu ininika Maloti atombomuziye ende muchimongo changu pachakai pajenika Maloti akafunda DJ musikana ndokuchi ndokupi mamona kupi koyo ndati ndakaona imo marauzi kanzi akanaka kumuziya zindikumuziya aiwa akatozomuziya turi papo aitonzi musikana ndoupi chichi ndemusikana nendo chichi kanzi akanaka chichi angara kupi hatomuziye asana 15 years here 15 years epiko aiwa muno kwageza unodzikiswa makori waize alright muno kwageza ukanaka unonzika makori iye adi kugeza saka auzonange waurwa zano waunange munhu akakura iye waiza waunange munhu wanamudikiye munhu akura DJ tingati Maloti adi kugezere DJ musadaro imimi DJ ipombika muno ya aiwa isati gumete papo DJ Sparks bodo zange pamwe ndikuchova kabozi kana ndichitaura ina mafakoni ndikuita se DJ Sparks mwanangu ngageza ine kapu bozi mwanangu tsitsa tauro kutoka usipukuta uzanda takachena kudhara takatsika kudhara isu kudhara kugeza kwakuya takatsika kudhara isu antebane kala ka saka ngozvipukuta uchichibaipai saka ngauresa nenhingi bozi akatsagezi akungozvipukuta kuresa nesiki nyaya idzodzo serious mara adaurapo asangoda kuudza DJ Sparks inoda kuudza pazvinhu zvese kuziva kuti garaji rakabvira paipa kuti munhu akanopoikana ndizika noda kudai but Maloti paimwa mabhurungu ake achitaura mabhurungu ake anga achitaura social media handizika tokuti anga akatori nani handizika paipai asi apa pakazopedzira akurova mutoriro uda kukuudzaika kana karikiti yake ikabva sembe yachinja ndosaka paipa angabuda ngutuka munhu wese paipai idzvagi rakazononochinja rakadzisikwa haifridzi ukunzwa
akadzidziswa kinzi tester but mukutesta momwe yada kuudza DJ Sparks munapedzera futi ato addiction akutora chinhu ichocho muri kumona ya pakaipa sa DJ ino mukadzi wenyu mimi mane muzvezvere sekutaura kwa muzvezvopiko usazoora mwacho vanhu vadhome vaudzwa chinhu kunzi munhu anorwara but anotorwara arwari hapana anorwara patiri pepa asati takurwara kana takurwara tichazokuudzai takurwara pana aiwa hapana ari kurwara paipai tunyaya tikotuya urati madhisi muna madhisi but still wonaka DJs pakanzi paita kugarisai pasi like maybe kwaya mumwe anogarisai pasi kuti guys zvakaitika kumashure you know munokwanisa kuti mugare pasi but the combination iri bad when it comes to nyaya dzamangoma chaizvo Maloti she's talented zvekutodaro and I'm a big fan yaMaloti zvekutodaro mimi nichinzwa mainstrument yenyu nezvisi zvamunoita quality sound yenyu munogona kuti combination iri bad pakanzi paita mukana wekuti mugare pasi mutaure zvinhu zvinonetsa munokwanisere kugara pasi muchitorwa maworks kugara pasi totogara pasi tichitowirana tototi works enda kumberi asi hangu kugara pasi kwacho kunazongonesa DJ Sparks pakuti inini hangu handitozobatiswa midzi kana takutawirana kuti tipesana nesusu inyaya dzemidzi dzanoda kubatisa ini zvandakaramba sasi akati dzokeredzana sina midzi mukati tichiita zvekudai zviri straight todzoka takatowirana takaita se ini handina bifi naye ini handina bifi naye ndotofara wani zvokuti ari kwaari anotisimbisa ka bhosa katonditi ino chakadai dai urikokoka anototi ino cho ndoupiko wautonditsomesa nevanhu ndi ino wacho first thing first ega uye achandisimbisa bozi zvivangu alright makama matisi aringasaire kuti zvivangu wacho kuti vachiuya kavaisitoa vakaipo vakutouya through marketing yakutondiita kai marketing strategy kai DJ Sparks musaisaizi kai ari kuita kai ngaramba achoirova ichocho zviriko so ukundudza tewe muchishanda mese zvakanaka musinga kunetsana mabenefits angati mashoma as to compared manetsana achitaura zvakutaura pamusoro pako ndati ukutaura iwewe kuti here kuti mabenefits avaiwana muchiwirirana muchigadzira maworks enyu pamwe chete mashoma as to compared nauri kuwana izvi zvachikutuka musawirana apa pakapa atowedzera DJ Sparks apo because kutotuka kutoita ikokoka atiziye zviri mberi chamwe takawirana zvozofuura ipapo kana takasawiriranawo but pari zvinhu DJ Sparks zvikuita se zviri kufamba because vamwe vadomacho mapromota kuti achitouyawo totobigwa na boss pilani vakatouya chonitsvaga kuti nonanzwa kutuka namaloti paipai but hamfana wanga isidanger takutokuisira ichi Starling takutodaidai pepe takutobuda weze watoyo blazi yangu futi unonzolembe ino omari ofoni chasosososo through kuti ase kutuka kwakanita kwakuyawo kutodumedzera futi zvinhu ndinoti I thank you futi kuti utabasa rimwe side I thank you maloti because uza kuti ino zvakasingaoni zvimwe zvadaise takurukaidza painterview icho Sparks akundedza painterview ndiri through chi maloti waiza saka every day ka namakuedezera kuti DJ ino chi kutuka kwako ndoita manitsvago nevanhu nezvinhu saka izvi zvinhu maworks akamira sei my DJ mukuita sei maworks pane project nyowani kuuya sofa pane maartist remembe atoziyawo amugadzana maworks pari zvino toti tine masingles collection atitogadzira nengwere akamemhanje then tine rimwe collabora Jamaster rimwe pano chipredator saka ngoma iri kubuda rine video kawani saka iri kubuda maimhanje then ine ridhimu rinyowani rinonzi korobera ndosofa ndori kupindwa saizvizvi maartist akatokufonera aida kupinda pakorobera zvese bo zvese bo kundifonera chete wakaita se wakatonouya but tingatasire maartist api paridhimu iyo pakorobera munhu kutanga ipapo ngwere pana ngwere aripo ipapo turi Jamaster ana ngwere kwaMutoko ulengende tikutombuda ipapo asatapinda tikutombuda ipapo tapinde kuti ridhimu because ndochape maridhimu ake futi yaya anopedzera akapinda ridhimu iroro tikutombuda ipapo then nevamwe Maloti hamusi kumuda
kana da kuti studio ngawo isa tode kuda DJ Sparks atizote izvo zvemabhicho zvekuti nobva ndatomuvenga aiwa dzimungoni ngesiri mhosva yake kuti DJ Sparks kuna chimupuka saka totomuda tozi atouya ka apinde futi ridziwi agadzire imwe hiti futi ipapo dedede hiti ka anitouya kugadzira futi hiti pakorobhera ipapo kana achida kuya ndaitese ngauye saka ndimokusataura mazuva ano Wait. Saka asika munhu achinge achida kuuya kuzorova masingles munorova futi here musambo isiri maybe dhanzo haino kudhanzo yometi makasimba makomesha munoga mumwe musambo unokwanisa here kugadzira kuti maybe nayo zvona kaafro kangu ndayo kana kaka hip hop kangu munorova here izvozvo mona inoti DJ Sparks pamangoma aya alright like inini vanoziva kuti DJ ino ndoye maatiko anditi ndemangoma saka munhu sanouya kustudio anouya akanangarani kuti buda chi atiko anditi but azviriwo kuti maonike andigadzire ndotogadzira asi ukatoita kuti uda kugadzira rhythm resungura ndotogadzira sungura dzako ipapo kuti uda kugadzira afro conscious ndogadzira asi kwandiri manje munozowanda maatiko through vanhu vachiuya vangezwa mangoma aya mahadhi andikwa ino but sofa ndogadzira nenyaya yekuti maybe mahadhikondo akazoenda mukurumbira so anopesa kufunga kuti kuti ino ndiyo hadhiko mahadhikondo akazonyanya kutenderera ichi ndokunzwisa because ini ndiri podcast andakaya ndoita nonzi Uncensored ndakangodaidzawo 2 mamwe mabhishu so nge 3 here obva aita mukurumbira iwawo vanhu unofunga ndizoita se ndinoedza futi mabhishu but iye ndoita yakawanda asiyana ndinoenda vha ndinofanira kuunza didhoko vari paUncensored but unofanira kucheka dhoko achitsanangura matambudziko atosangana nawo payo saka kuna vanhu anoita problem iyoyo but still I understand you ndakubata zvakuedza kutaura saka vanhu voda kuya kurekodha vanokubata papi vanoda kuya nhamba masocial media akanzi chii vanobata DJ ino DJ Sparks pane imwe problem iri kuitika apa akuna kuti ngena kusanganisa nyaya but ndangoti maartist vazive kuti DJ ino havasisiri stable here kuti anzi Dark Sound ndostudio wandakatangira asi ndakatasi ndakabva ikoko ndakuzvituroma wekisichi angu saka kune mamwe maartist anoti akandifonera ka havazoramba chifona ka vanobva vazopfuura orakidzwana ku Dark Sound wekuya obva wanzi ino ari kuya mai manje fanira kurekodha andibona munorekodha paipai kakuzoti ino arekodha sidhoko akakoya kupi kuti ndaka Dark Sound akarekodha chi kunoti amai nasiri chi saka zvakawandisa kuti atisa kurasika saka DJ ino music iri kumbari kumatakarika 3 flats pa Blockfoot 5 ende unoona inini because inini ndakazvimirira handina system producer ndinorekodha ini ndiri ndega nditasi chazvangu ndiri one kokanetsana china blot because ini nditanga kuziva DJ ino ini ndiri munhu wemangoma ka ndatanga kuziva kudhara ndakutanga kuzira apa ndatanga kuziva kudhara sidzira blot makanetsana china blot uye usisiri DJ wa blot kuti blot ndiri DJ saka chii chakazoitika kuti usaridzire blot izvezvizvo paipai inyaya yekuti marounds already usana chipaipai kuti DJ Sparks paipai ini ndanyaya kuda kutumana newo DJ but ndakachinja ndanyaya kufokasa nechi noproducer mangoma ini ndiri busy ka sekuti angada kuti tiende kushows mangona ndiri busy kana kustudio ndiri chikokasara saka zimangoma rapisa kuti takupotsa but hayo hapana hapana bo utowatasira pakoroba tonokuona blot aripo futi pafana kutopinda ridhimu iroro hatitadzi ndo mafera angu iroro ngwere I understand zvino zvichiitika saka muri Zimbabwe ndofunga kuti atichitaura naIno kuti nzwisise because Ino zita rake rabuda kakawandisa because ndaona sisterana vachitaura kuti akangoperform but first thing first saka inofanira kumboyamba tsana kuti akatadzana china sisterana tonzwisisa I mean mune mamwe mashoko yaungade kuudza maybe aungoda kuudza muri Zimbabwe before sototaura kuma social media indos ako namba dzako aungade kuudzawo mageto youth kana mamwe kukuonawo izvezvizvo izvezvi ndinongoti inini muri Zimbabwe rambe ambisimbisa chi mangoma edu ezimdanso aya kuti simdanso yedu tirambe chingobudisa mamwe matest manyowani saka chinhu chakakosha kuti tirambe mutasi kuti support andiri then afana vachiri kutanga ive ndinongoti rambai makashingirira unosvika paunoita pauda kusvika paipai saka ndinongoti mangoma kumberi handina nyaya yakawanda kana kudi mangoma kuvanhu
mangoma kwa wasaka ma social media handles akamira sei ndine Facebook page rakanzi Chino nechino, kota YouTube channel yakanzi DJ Ino Youngest, kota TikTok yakanzi DJ Ino Youngest and baddest. Ndopa mnowanike papa konamba kana pachinge pakada kuya kustudio zomborowa mangoma namba dzinobatika sei pafoni namba kaka namba dzinodziri pa WhatsApp nikufona but dzakawandira makozi 078 51 079 55 078 51 079 55 wandibata ipapo chete wasvika kuchi ngoma Chino nechino movement Chino nechino movement wala kuti inogona kushanda nawo zvakanaka equation nasina kuibvunza but ngogara wangu etsanangura wala kuti agona kushanda nawo zvakanaka ndakanzwa wachinzi wamboshanda nenge unoshanda nawo zvakanaka akazosiyana ukashanda nenge makazoche chinochitika mamashanda aiwa TJSparks fana ati Chino nechino je Chino nechino movement inopusha maartistika aputika achienda handizi saka handami ndakachengeta vanhu ini ndakadzvanyira vanhu kana kuti iwewe usaenda ukoko urati munhu angatora mafungira ose munhu ari kudzako akurowa mutoriro ambeza rangomuka mupuka asi ini ndiri movement rekuti ndokupusha maworks anodzoka osa idzi Chino nechino kupusha maworks aenda handizi vanodzoka vanoita se vanodzoka sanoshanda nemunhu wese saka zvinoti anzi ndashanda nauyu saka ndoramba ndakatsumana ndakakubatirira iwewe kuti we ndatoenewe iwewe ikudi aiwa ndezvemaworks tichienda aenda itadzoka ita se sasa zibonga mbona zibonga vangwereka ndobomusiya achibwenda chiboshanda kana nemangu maproducer ndizi asi kana ndine maworks akandoita naye anouya moita basa ndihambo fakarasika gwera andidzoka ita se oro same nana buloti ndifunga buloti ifunga pa album rake kazhinji anzi ndakanetsa nepakota sebhozi atoke masaladzi ndindakagadzira handizi saka kana nitone zvandoita zvinotomufonera kuti asi wouya kuzvanikuita nemaartist atitongwe nemasaladi masaladi chiveve I thank you very much DJ Ino for coming nekuclear air nekutaura side renyu story because vanhu vazhinji da kunzwa kuti chichi kumuyatsoitika mastreets hope ndakawana mukana ndichabata sister then ndobogara nawo pasi ndonzwawo side rawo chinhu ndichidaro ndosaka tiripo sometimes kuti muite air out zvinhu zvinazviitika chi kwamuri maybe zvamusingakwanisi kutsanangura mapages enyu zvamusingakwanisi kuwana mukana kuexplainawo muri kumastudio but makaya panapa munofila free kuti mutese mutaure zvinenge zvichiitika. I'm very happy King TJSparks you're young and bad sure but atipikise vanhu vakagara pasi vakateera maworks ako vakanzwa mainstrument ako even madeza vairidza vanhu vakakunzwa uchiridza vanoagria zveshuwa kuti young and baddest makaipa pusha maworks amamuchirwa maworks tinonakirwa tikuenjoya muri Zimbabwe. Supportai DJ Ino by any means pese pamunogona napo supportai DJ Ino akaipa chipo chiripo chatinoda isusu kuchasupporta tarenda kuti tarenda kumberi kana uona kuti wafarira wese like inini nditofarira DJ Ino ndi big fan futi yamaloti tichida kunzwa nyaya zvikuitika vanhu vanonetsana vanotadza kunzwanana but chakangokosha ndechekuti tarenda riende kumberi maworks aramba achishanda DJ Ino vadye maloti adye maloti mubouquet DJ Ino mubouquet futi maworks achimgoita se achienda kumberi after all tese tiri pabasa saka muri Zimbabwe. Thanks for supporting, thanks for watching. Ramba mchingoti support kwachingotona ku YouTube. Garawo waita se wakasubscribe kuita kuti patinoya nezvinhu zvinyowana unogara uri up to date, unogara uri up to the time. Kawachitona ku Facebook unoona ngoti follower zita redu ndimwe chete DJSparks ZW unotifollowa then toposta zvinhu zvinyowana kokoko each and every time zvakakosha izvozvo. Hatina mashow one tine mashow akawanda tine uncensored podcast yatichikurukura zvakasiyana siyana zvinochitika zvinochinza zvitaurwe tinozvitaura tine dialogue with DJ Sparks yakaita seino ndo dialogue iyoyi yatinenge tichikurukura tichitaura zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika then tine realities of Christ tine my West at break zvakawanda zvatinouya nazvo panapa saka garai maita se makasubscribe. With that we out.